Zvimwe zvinhu zvinotaurwa muZimbabwe unoona kusvika pachikamu chekuzorora utombofunga kuti isusu munomu tiri vanhu vane dzinoshanda dzinodonza jaidzo kana kuti dzinenge dzichinyima na moto. I don't know. Nasi ndiri kusangana nenyaya panapa yandiri kuya nayo panapa yekubudiswa nevakomana veZANU-PF Patriots on X vari kucomplaina vakomana vane zvinhu zvavari kutaura but pamashoko avataura ivayo pane zvinhu zvandatanga kufunga. You know, always pese pakataurwa something kana uri munhu ane dzinoshanda unotanga kufunga kuti boy rap chichikuitika. Vari kubuditsa nyaya yavo yakamira kadai so. Vari kuti the investigation officer in Jacob Ngarivume's case told the court that Jacob was seen stoning 2 police officers in what led to his arrest. Hanzi Jacob Ngarivume uye akasungwa akatema mapurisa 2 nematombo. Ndo nyaya iripo hanzi 2 mapurisa. I like this video. I don't like. You know, kuti umboona kuti panapa kamira pane zvinhu zvandala utaurezvo. Right. Wapedza ku like. Usakwate like. Thank you. Right. Guys, mupurisa chaichaya akaenda ku training, ari trained chaichaya, anonzi mupurisa akanyatsa kutrainwa unzi, akatrainwa akaguta chaichaya. Onzi atengwa nematombo. Not 1 policeman, 2 votemwa nematombo na Jacob Ngarivume. 2 mapurisa. Voto zvotopera votadza kumhanyisa kumbata. Vanhu vari trained. Vanhu vari trained to the extent kuti dombo ringangokanda one munhu angokanda akangoita se Jacob Ngarivume kungokanda dombo just like that. Vanokwanisa kuti nzvenga dombo racho handiti vakatombata passport. Votoenda kunoraramba kwavotadza kumutera kuti shamata kuona watema nematombo pakati. You know zvimwe zvinhu. I think pamwe that's why pari kunzi vanhu venhingirikina vari captured zveshuwa. Ndakuona something iko zvinezvi. You know, inini zvangu personally ndiri munhu wekuti kana tikada kutarisa zvanaya zvevakomana veregime iri kutonga yana EDA, I don't like them matombo vadi handiti. But pane zvimwe zvinhu zvokuti ndakanzwa zvichinzi ningadai ne common sense dzangu totongoudza kuti izvi hazviiti izvi. Hazvo vakomana vanogona kuita zvimwe zvese but apa munenge mazuva anyebera wavo. Apa manyeba. But ari kutaura izvozvo hapana ari kuudza kuti muri kuanyebera. Ari kutaura kunzi uyu Ngarivume akakanda matombo. Guys, imimi muri vanhu vane common sense dzinoshanda. Ungaudzwa kuti akanda ime wamana pashayikwa zvimweremi. Nekuziziva kwese kwaanoita the way anenge achiita zvinhu zvake vaya. Makamutarisa asi munhu kuti munhu uchibalance zvakudaro. Obva hanzi akanda matombo kumaningirikini. Sometimes ndosaka zvinzi vanenge vada kutsvaga nyaya chete ndozvandiri kuona yekuti vangokwanisa kungonyodza munhu. Vanyatsoona kuti nyaya dzatinomusungira hadzisungise kana uka1 ngatimupenzere iye kukandira matombo. Evidence yacho iri kupi because pese panoita that guy zvingava zvemademonstrations zvechichi zvaanenge aita toda kuzoita chakati mapresi ningirina anenge achiita paya pese panoita zvinhu izvo panenge pane makamera panofanira kuproducwa video kuti guys tine video redu reproof uyu ndiye akanda dombo apa atema uyu na uyu nyaya yoenderera kumberi noti kungoya nemuromo ngoti takaningira ichiri nguva yekudhara rene kuti munhu anobuda panze akaita seJacob Ngarivume otokanda matombo potoshaya pese panoita mapresi ningina akakombwa nemakamera poshaya kana journalist agara zvibuditsa. Saka mapurisa vobudisa nyaya votangira majournalist kubudisa nyaya kuti akatema nematombo. Votangira majournalist kutora nyaya iyoyo. Ivo ndo vatoma ningikini vatoma journalist nemuromo yavo so. Aiwa ndosaka vinzi vamwe vanhu vaipiswa muromo shuwa. Aiwa now ndiri kuzoona vari kutaura kuti mwari ari kukuona mwari kuti HH is not coming to join the meeting tomorrow. Itai zvenyu wati varakashi varwere zveshuwa. You see, vanhu vari kupambirana nazvo. But guys, aimbozviziva mucommon sense makwe kuti Ngarivume ononga matombo kutema mapurisa. Aiwa guys, tese tiri vanhu ngaumana. Mapurisa akatrainwa chaiwo vakatrainwa. Imi mudza training kuti mapurisa here vaveni. Vanhu vaya vekuti vamugona ona achimhanya nebhasikoro achiita saidididi otonzi ari kandira dombo zvotopera zvakadaro obva azongoti utaimira munhu akukoti poshayikwa kana anyatsouya achiti ndatemwa kana kumuvhurisira nyaya yekudhara kana kuti video because hatiti nyaya idzi panenge pachiitwa zvemademonstration poshaya kana kavideo amen omwari kuti but police is failing to provide the medical record to the claim. If there is no crime, no committed, let the man go free. He has right to ipapo futika boss man pakutiwa kuti ati matakakwadza mapurisa akatema tioneka medical record apa udo kuone konzike zvimwe zvinhu zvacho zvinongofungwa ipapo zvichibhinya zvezve uchibhinya zvinofambirana neudofo ukangoti ndingakanga kuti akatemwa ndikadai zvinomeka sense aiwa ichataura bro iwo ndiwo chanomira ndiwo chapinda akatemwa makangana kugadzirisa manje nyaya kwa ikazoperera kuti matone kwa vakazonorapwa vatemwa nematombo acho udano kamatombo akatema ndo zvamusungisa
fresh charges dzakadaro nyika yese yoregedza kuzvinzwa nemadiro anoitwa zvinhu paZimbabwe pachingonzi ningadai so unongona pakato tingadai kakatogadzirwa kadzirwa unotoona kapa uchingopinda pachibva kwatoona akabata zidombo achitema mupurisi ingadai kenyaya yekuti akaswera kutenda kudhara saka kuti majournalists emuZimbabwe apera zvachaziva zvavari kuita imi umwe ari kubuda ari kuti there was once one notorious ZANU-PF CID Crispin Chakati asked those who know his current whereabouts, situation and condition, just a warning to ZRP. Andiri kuona nyaya yakutosvika right idomboudza imwe nyaya pane imwe nyaya ndakambonzwa. I was told kuti client porkuya kuZimbabwe nditi kuti upfure neipapo notaurawo nemudhare ari kutotsvaga help angada kubatsirwa anonzi muCIO ndakatoyudzwa nyaya ino munhu hanzi izvo zvikuti ari kurwara saka ari kuti akapedza 30 minutes akarara ne one side akadarikidza 30 minutes akarara ne one side asi tapindurwa anta mazipundu asingaiti saka ndaida kuti akangorara ne 20 minutes opindurwa uratidza one side saka akutogara achingodaro achingosita mazipundu iwayo achimbodii kana kuti akaita mazipundu iwayo akamba kamusiya akadaro anogona kumuka akakwatanuka chiganda chese apa amene type yechirwere chaakurwara nacho icho ndakabvunza ndikati basa rake ndechi zvikati muCIO ndikati ainyatsoita nezvei ndikanyabonyadzai kunditaurira bhozi ndoda kunyazoziva zvikanzi ingoshanda nezvemuzanuzanu imomo ndo maingodhila nawo vanotomuziva chero kumusangano misangano ikoko kwaingopinda achingoita yaita ndikati finish ndo nyaya iripo unenge ndovanhu vaive kuti angononga akanodzima munhu andoziva kuti munhu angonzi ndingakanyangarika munotora umwe munhu kana munomutocha zvisiri zvekubva adzima kana kuti mwana uzonoita kafira mberi ozonodzimira mberi anomutocha nhasika otonota kana problem ndiye kana kuti umwe otonoita problem obva ati uyu akajaidzwa ndodonha naye otoenda kana kunana Chipinge uro chinchi nzvimbo dzakawanda bhosi munhu azoshayiwa plan bika chero makati munhu haana zvaanondiita but panguva iyoyo munhu chekukuita anokwanisa kuchiwana ndo imwe situation yandakatoona inozoitika saka ndopapenzi that guy iye kukwatanuka kubvaruka nyama kwega kuri kuitika saka ndo pandiri kuona comment iri kurelate kuti bvunzai that iye kuti ari kupi akazoita sei ainingirinaitse warning to ZRP because zvinhu zvacho musanyanyise kuda kunorwadzisa vanhu muchidaro muchiti because of money musaitire vanhu utsine ungava chero uri mupurisa chero uri pauri papo shandisawo common sense I think nyaya dzedza dzinonyatsoitika in real life zvimwe zvacho unozozvishaya because mwe anonyatsokuendera kana kumberi kokuti kana kumalawi kokuti hauzvidzosereke hazvirevheseke ameno zvenyu itai alright umwe ari kuti police this country is reached a new level why are investigation officer fabricated cases you come up with a baseless accusation to punish citizens. You are everything. Never and ever like that. Ingani kuzviramba. Ona vanhu vese kuzviramba. Pane zvinhu zvokuti kapa mombo tsona. Ndi chinenge chinotaurisa. But apa vanhu vese kuramba mara. Kuti you believe that can't you see that mukuitiswa. Indazvo darling. Mukuitiswa. Ari kuti you now want to kill him. Bereka naroda kudya vana varo hanzi vanhu wambudzi. This comment andita bo hanzi bereka naroda kudya vana varo. Rota rada ropa rota vana varo vanhu wambudzi. Pakashata umari kuti every dog has its day. Who would ever thought that Mugabe would die out of ZANU? For sure. No, Sarawa wega mana zvichokwadi mana mwari kuti this present government is led by ungodly people. And then you have the likes of ningirikini ushatauro pane zara pastor tauro people need to pronounce a blessing on such kumagumo kune nyaya mwari habve kuzumba. Mumwe wabatanidzirwa ipapa aiwezereka ndikazotaura mozoti iye anozoya panapa kunditi kandidai so kazondituka mwari kuti like police officers giving evidence saying someone committed a crime on particular day, yet on that particular day the person was outside Zimbabwe and the judge didn't want to verify from passport cause same police officer confiscated the passport. No nonsense.
ayi pakatsamwa mwari kuti and you want Zimbabweans the world to take our judicial system seriously. Now it was serious. Hakuna imi mwari stoning them away, so they arrested Ngarivume for stoning the police. As long as is a witchcraft organization that tenders what kind of misery is this? Who has the evidence showing Jacob throwing stones? How is it even the admissible fact that before the courts these thugs are simply lying because they do not have shred of evidence? A normal court would throw that shit witness and the case out of Zan. Ayo mnarete mukoti wasvikoti akakanda mapurisa akakanda matombo kana kuzoti andido evidence yakakwana mana azvingonyorwe pasi puli mazuva kwane makamera robasa rauka kana kuti aiwa apa akakanda ananhingi ndonga ne makamera ipapo mostly chandoziya majournalist angona kutongereka kuti utombofunga pamwe pakahaita zvimwe dai kana munhu anga ari papo papana media yaningi homana uye mutudzi anzi ninga akatemaona mobatawo nyaya in time kwete kuti motozoita zvekuti akakanda mani muchikotaura nemuromo aiwa dzimwe nyaya dziri muromo bozi mune muchisungirira munhu mwari kubuda ari kuti all these guys let's finish them 17 August. Let's fill the streets. No one will stop us and we will do. It is our constitutional right to protest. All these culprits, officers and judges, we will bring them in book one day. Zvototanga vanhu vakutotanga kutaura manje kuti aiwa ngatingonobvisa kekupedzisira mwari kuti police in Zimbabwe is unprofessional. The judges and corrupt and unprofessionalism too. All this will end 17 August. Make a date and don't be late. If you miss, you this. It's time, Zimbabwe. Let's fill the streets and end this barbaric. Nine zvangu kurunzi ndine zvangu nine personally mafungira angu nine pfungwa dzangu nekanzi ndaita kana ndapinda ndakunzi nda president nditi ndotanga ndamotora mapolisi vese vakashandiswa zvikuita politics zvinhu vachiweaponize mutemo vachirowa pamaningirikini noti munhu wese kwete kuti kumbotanga wadzingwa basa first basa rambopera wochidzoka wamirira nyaya dzako because it's unacceptable guys. Hazviite zvinhu zvakadai izvozvo aiwa zvinonyanya mwari kuti this is too dumb statement to give under path dzimwe type aiwa dzimwe nyaya hadzina nyadzi for sure mwana hana nyadzi havanyari mwari kuti we need surgical blades in the hospital. Stop this nonsense. Zvimwe zvakutotaura zvimwe kuti when you are sleeping have a meeting with your brain and check whether it's functioning well. Asi chimbotanga wamboita kamusangano nepfungwa dzako umboona kuti dzichiri kukakata here kana kuti pamwe dzakutonyimana moto kudhara. But sometimes dzonyimana moto for sure. Mwari kuti nobody has picture or video but Mike paakadona your pictures haya. You see zvandikutaura zvekuti pese panongoitika chimwe chinhu apashayiko picture or video zvimwe zvacho zvingatoignoiwa chete but panoitika chinhu apashayiko. Mwari kuti what a big joke from a pseudo revolution party full of fools who have presided over the demise of once was a jewel of Africa. Pakashata guys. Inini hangu ndiri kutonyara zvonyadzisa even ndiri kana ndiri kunzwa kuti ngatiti for example ndinangu ndini president ndiri kutonga ndo vananzwa kuti maopponents angu vari kubatwa nemacases ekuti anzi vari kunzi vakakandira maningirikini vakatema. What I'll do ndinongoti fine nyaya iyo ndatoinzwa ndakuinzwa kuti kufamba sei iwo wati ndo yakatema kaningina but hakuna anokwanisa kuzviita hazvo munomu pakuti anoziva kuti anozvisa chitozi anenge watumwa iko ndikuudza kuti iwo wati munhu akaningina but zvinonyadzisa what kind of ningirini zvakadai izvo zviri kubva nekupi ndikanzwa kuti nyaya yacho yabikirwa bata mese muvese muvharire because hapana kuti ne tichienda munenge muchitonditanisha zita tarisa nyaya dzakadai so dzakubuda iyo sadhaki yacho iri kuuya nyika dzese dzakatarisa zvinhu zviri kuitika kuZimbabwe mastories ese aya anenge akaningirikina zviri kunetsana paningirikini ipapo ndo pavari kupikiritsana paX ipapo is an international platform, it's a global platform. Ekuti munhu wese vari kwese anenge vachiona vopedza voti vanenge vachikuoneva kuti shosho mungati munhu akatema nematombo aiwa nyika inodzvanyirire vanhu vari muno muutsinye guys. Amen. Muneonawo senyaya ini ndasangukura pangu ndazonza chandongoda chete njongoti usiya like this video undiudza kuti nyaya iyo kuyonoziva pari kunzi Ngarivume akatema mapurisa nematombo. Muneonawo senyaya